Dumela mahulu, the nyaya petition is back. Muri Zimbabwe ndadzoka munoziziva ndinogara ndichiuya pano nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha. Nhasi ndauya ndakabata nyaya ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful Urundu vari kunyora kuti SADC can order fresh election in Zimbabwe. Panapa muri yeZimbabwe tiri kuziva kuti pakatomboita zvakawanda zvakataurika. Ana Hwende vachibuda vachitaurawo zvavo vachitaura ndasitaura nasekretary akati chichichi. But panyaya iyi chaita kuti nhasi ndidzoke nayo ndiri kuona kunge zita raHwende racho ramentionwa this time. Panyaya yavo pabepa panyorera avazvita nhasi ndakati aiwa inini sanyaya metiche ndo dzedu tiri ma1 gig tinoremerwa rekedza tuwe tiona kuti anga achimerurwa anga achiitwa zvekuitwa sei achiexposwa here kana kuti achiitwa sei nekuti stage toda kuti vanhu vagare vakaziva chokwadi vazive zvinhu zviri kuitika kuti position yacho yaHwende ndeipi pari zvino panguva yakadai so iyi so muri Zimbabwe chindiri kusangana nenyaya iyi vakanyora vakati the SADC secretariat has reaffirmed the opposition that SADC has the mandate to order fresh election in Zimbabwe. Our sources within SADC, this is one area we should actually improve with SADC, which is to educate people in SADC member states how the regional bloc works, what our mandate and so forth. SADC observes elections through our SADC Electoral Observer Mission. The SIOM compile reports and submit them to the SADC organ on defense, politics and security cooperation, which by the way deploys the SIOMs. It's important to note that when we remove SIOM reports, we deal with them and to come up with resolutions. Now your question is what do we do with the resolutions? We enforce them. If a resolution is to order fresh elections will be held in the member state. Our sources within SADC quoted the SADC executive secretary ES as saying we were too keen to hear from the SADC ES after reports suggested that an opposition leader in Zimbabwe, Charlton Hwende, met the SADC secretariat and was told SADC can never order fresh election in Zimbabwe. In my own Hwende patanga about comment. So our political science professor based in Florida, USA, says the SADC secretariat would never say that to an individual political activist in a country which is a case before them. You can't say Charlton Hwende lied. It's clear, though he misunderstood the SADC ES. If indeed he was in Botswana and met him, Zimbabwe is a case before SADC, and the SADC secretariat would be taking a huge risk to speak to Hwende like that. There's always a chance of getting misunderstood, as Hwende himself is an interested party in political quagmire back home, he said. Hwende wakaenda nganzwa iwewe Hwende andichakamujamba hanzi aitori misunderstanding yakaitika ndozvo ndiri kuona but muri Zimbabwe inini zvangu as the nyaya petition ndakambozvitaura panapa first day pachibuda Hwende achitaura nyaya ndikati Hwende iye angaudzwa nyaya dzebasa ibasa ruodzwa nyaya dzekubasa muri pai mamagocha here mamakuzoita chimi kuti makutaura mega nyaya yanga overtime here yanga kushanda iye secretary weNgirigini yanga anga kuudza zichi patime yekutorwa mafoto here patime yechi yekuti anobva oenda newo paside kutanga kuudza kuti hakuna zvakadaro dzimwe nguva muchioneka kuti muri ma1 gig mongoremeroka kuti dzimwe nguva unongotooneka kuti hauna basa information yacho uda uidi watumwa here bhozi mimi pachenyu hamuna kurongeka nyaya dzidzidzizikanwa kaskillful inenge ichirohwa iko saka vanongokuisawo paside but pari kutaura zvekunzi fresh election ndoiri kugadzirwa zvayo ambeni kuti vachata siyana Hwende but inini muri yeZimbabwe senyaya metition ichi ndangoya ndikati haiga ndingoverenga zviri kungotaurwa pana haikazoti inini mashoko ayabva muromo mangu abvawo kuAfrica Beautiful Urundu ndo matauriro vari kuzviita vakomana vanozviita vane masources manyama anovaudza nyaya chaidzo dzine dzichiitika kuSADC ikoko inini sanyaya metition ndo vandinangotorawo nyaya yavanyora kudhara ndikati timboya tikurukure panapa munozviziva kuti ndogara ndichiuya nenyaya dzakakosha kudai nyaya dzine